Ndashamisika mekona madzoka aka. Aiwa mambo ndadzoka mambo mutizi. Ndakamboya paipai nemwana wangu Andakarapa kambona. Makarapa yo. Kuti asi kuona asi ndasechi. Ichokwadi ichocho. Achindikuona utenga mvuri kana chiona kuti ichi. Ndizvozvo. Achidona ndiyaidona. Ndiyaidona. Makataura makati aiwa ndakati akandivhara. Ndizvozvo. Nyanya. Saka nyaya yangu iri pakuti ava sekuru ava ndo vatikapa mombe vaiti vanozvigona ndobva vazvitadza vakati vapa mombe ine $200 ivava sekuru vachiti mwana anogona kumurapa vachiti mwana anogona kumurapa vakadya zvinhu zvakawanda zvakawandisa zvavakadya asi chakabuda chacho hapana but pandakauya kwamuri imini mwana aiwa kubva ipo patikabva panapa ndakarapa mwana imi makazodzokera kapa muchiti mamboda kuti tigadzire n'anga yacho chakatifara yacho saka nyanya iri papi ndobvuna n'anga yayo kuti iri papi ndatoya nayo n'anga yacho iyi makaya kumba kwangu yova kwamakangogadzira ipoka ndambona pafoni kamunhu ndongo mambo mtisi awambona Facebook andisi wangu mambo mtisi unonzani indonzi mofu manganga mofu ndosadza vanhu kana ndiri pandorapa vanhu chavanoitika ndechekuti nini ndakarapa mwana saka utoribasa anotobasa zvotozikamo zvotozika vanhu ava vakakwana kupi munharaunda wana mambo mtize vakandiona nhamba dzangu social media vakationa ipapo bva wauya kwandiri bva wafona ndakati uyai vazukuru ndikubatsirei asi kwakaiti vazukuru ava indasiva kuti chi kwauya kwandiri ndakandoda kurapa mwana wenyu kuda mombe ne$200 saka zvazodaro inini vanhu vakabva vazouya mwana uyu hana kumurapa ndakanembeye chiprofita yekurapa nandisina chekufembera chegora saka mukova mimi munototashandisa musongogoro patainamata mazuu kaburona mikaira chema abrahama isaka neyakobe chema mukati menyika baba vangu chipikirwa chandakapikirwa pasi penyika ndachema kaburona pikirwa abrahama isaka yakobe chema mukati menyika abrahama ndachenda abrahama isaka yakobe chipikirwa chepanyika tenda baba vangu ndatenda pasi penyika baba vangu chipikirwa chepasi pezuva munina wangu wandoprofita naye saka mukoma maitoti ndinoti maite kuti mushongo wogora kai maikoro Joshua atipikirwa Abrahama Isaka Yakobe maikoro chama Joani Mikaeli maikoro tenda nyika baba totitira pamahungu aya vatotitira ndepasipenyika makadi kuporesa mwana kana mamuchigona kuita mazvinhu zvamuri kuita izvo ndikutoshamisikawo kanditonzwa kuti anobata itoprofesiko munofamba muri 2 hamusi munofamba muri 2 famba tiri 2 zvakadai tiri 2 famba tiri 2 chaitoshandira hwai nyaya ndikuti ndekuti uya atsamwa nemukoma wafumura kuti tine magora ngirozi yake yatsamwa zvakuda pachena aitoti tini mukoma imiti kutoti makantora musongo wogora ndakabudza padekirawo hauna musoro wogora ndakasungira ndakachera gomba pana musoro wangu uri papogora hamuna kunditaura kuti makasungira musoro wogora makatora ndikakuudzeka waifumura iwewe mhofu iwewe mambo mtisi wachauya kudare kwenyu achonzwa kuti mimwe musoro wogora wachauya here mutondipo ishe mutondibatsira kuti nditokure futi pazvandito ndikwire kudarika ipapandira sofa chakaitika pauri chii chakaitika sofa chakaitika pandiri ini ndarota mwanawo madondo ndaita mwana madondo ndandotitawo futi nyangwe ndiri kuopa madondo ndaita mwanawo inini chakanoitika ndonhamba dzavanakagiranda akandina saka nipandaiti ndirota mwanawo dzimwe nguva ndamuka ndakadonha faridzi dzaita mwanawo kufaridza ndava ndazo ndatoziva kuti ndava ndavatsvaga ndika ndizoti chii chakaitika kwakuya kwakaita kwamuri kuda mambo mutize here wakuti ndangunzaa ndakati handei sendazva kuti dambudziko rangu naro ratokura handichazvikwanisi zvandikubva nazvo zvandikurwara nazvo saka ndakatoota ndakati hagandiendereko saka iwo nopamwa tondikakaradza kuti ndiuye kuno kwini ngomwati ndiuye kuno kumadini mari yavo ndinayo mambo 200 ndatoya nayo ndaura kuti mombe ndovazotsera mambo mari yavo ndinayo ndovapa mari yavo
Kwa marenyo. Kwa mombe yao. Mombe yao ndo sikanjiwapa ndo tora mdziri mudanga ndo watingira ndo wapa otora mombe yao. Oi. Ndichukua musha asabe mombe. Nditaurire. Ndotenda mama. Ausiye mprofita nataka kugadzira kana nganga bana msama. Aiwa ndatinga. Wakawanda seka ngafara nganga wandabatsira bana. Shanda kubera mambo. Iwe dzako dzotobatsira nini tombodzimira. Ndatenda mama. Asati ndakubatsira bana zvinozvo. Saka nendo Tanga wapedza uri pira. saka kubera mambo ndingodona kana ndakarara nyangwambeta saka zvinopera were. Mukomana waita sei? Mombe ndoda kutanga yauya mombe. Ndingodonawo zvaita mwana we. Waita sei? Ndokuti ndakanyamuchifamba ndokuti ndorowa. Mukomana ndatoita sei? ndaidona handine pari saka ndaingotiro ndakarara ndaingorana ndangomuka ndatopasi ndichitodona zvaitika nemaziso ndasingatokwanisi kutoona chitori chishamiso pandakauya namama kuno kwemi maziso enyu ari kubuda musodzi chichi kuitika ndo zvazvinoita kudona kwandaita ndokusamazoya anokubuda musodzi pese panenge chidona ndododo kubuda musodzi nokuti zvakatangirawo uyedza kuona mndarayo haningasoona masangasona akatodhipa titange ndotoona usiku ari masikati ndozvaita mukomana zvake ndo zvaaita ngomana iyi waita sei mukomana ndaisatoona ranga ringoririma usiku kana masikati waingoona zvinhu zviri kurefu ndaiona zvinhu zviri kurefu zvinenge zvakabhleya kutonge mazereri ndasingatokwanisi kutoona zvakanaka ndo zvanda kutoitawo mambo mutizi saka ndakuda kubatsirwawo ndakutobuda musodzi izvozvo saka iri tsotsi ramaenda ratsanga wati pabuda gore rafumurwa iri raidyawo mari taidya tisi vangu Vanozivana vana. but inini manje zvizvi vatondikwadza vatonditsamwisa panyaya yekuti vatotifumura iye nenge atoritsotsimbe because paiuya vanhu ndarikwini vachiti takavharwa iye yaita asha asi Hasha. amusaida kutonetsana aida kuvharira mbepere Ndiye yakubvara mapadhusha. Iye wachakurira nendimi iyeyo. handidi mambo wenyerewa Mambo vana. wandiwa mutoko Inini wangu wani mambo wandinotokuza ndimambo. handimaya mutowafugamira muchitoti ishe muchipiwa muteuro muchena Zvakashande. maviri asaka maidonedza muroti Zvakashande chi? maifanira kuenda nawo kumba musacheuke kana mapiwa Vandinototi inini mambo chacha ndimambo mutiza. Nokuti ndo akadita zvangu kuti nhasi makagara pamuripa.